Wangwa murudo naye. Maskira sei. Ndikuto ngechani? Alright. Ngeright. Ngesharp. Kusasa. Nichikanda sebenjani? What's that now? Musoro wase. Me feeling sharp. Sunlight. Ngeright kupela. Yeah. Oh, lights pana baba sisina. Pana lights. Wanga wandirwadza musoro paya kureva kwandaita ndatozofila zviri nani. Ndatongoti pandamuka bva ndatomuka watopora. Musoro wandirwadza pa because tamuka makuseni handiti tatanga shoot kuma tongoti na9 kusvika kuma 2 hapana break yamboitwa. Hello guys, how are you? Makadi hama dzinodiwa, our lovely sweethearts. Ndati ndimbokwazisai ku YouTube ndimika munogara muchisapota maepisodes atinenge tichiita. Right now tiri kucamping, tiri kubika hedu inonzi yadeuka, handiti Barika yakapera, so izvezvi tiri kubika. Okay, muriko zvenyu? Okay. Ndionati yesi Michelle. Masitacho mangwani hasi kumaona ndiri munyowani kuYouTube, kumalive yekuYouTube. So sitole zviri sei? Hana sitole vakawanda panapa. Vakawanda. Ati yesi Michelle uri sei yakangonzi you handinozoti chichi. So guys, dauti mutaure necast yedu yepaBarika ndika guys. Vambokumhoresa. I think pandinombokanda mapics kufan group nekupi nenchimudza kuti koninga ari kupi. So I'm with them, all of them vanga vari paBarika. Ndina Daddy Shadi, ndina Mainini. So rega ndikuratidze Mainini zvavari kuita. Sorry ndiri kuita musikanzwa. Vakatsikitsira vari pamafoni. We spent the whole day tichingoacta, so now takumbobreaka. Saka patiri kubikirwa nani naMainini, just because imimi mafans edu munombotisurprisawo nechinyi nevecatering vanongotipa food. Taita sei? Tapedza kuita sei? Tapedza kuacta. Nditi munofanira kumbouya kana muchitotibikirawo guys, vanogona kubika. Guys, uyai mumbomoresa mafans. Ndo vanhu vanga havapo izvezvi, asi ndozwa kuti later on vhidhiyo rakufamba vachazenge vakutiona. Imi ndauya. Nasvika inini ndauya. Rega ndise pastand, mira nditore stand. Hai bo. Chamboko zviri sei? Pane vanyowani varipo, hanzi inini handigone zvekumhoresa vanhu. Manje vanhu ndo vaachagona kumhoresa manje, because vanhu ndo vaavinga kuti aactere pano. Tatovinga imimi kuti tishandire imimi, saka achatozodzimara akugona kumhoresa vanhu. Because isusu tiri kutoitiswa nemi, titori vanhu venyu. Kutosiya kubva kudzimba dzedu kutoya kutozoitiswa nemi kuti tiitire imimi. Zvamunenge muchida kuti muvarairwe. Sorry ndakuisa uso hwangu padhuze, ndiri kuisa camera stand kuti ndigone kuisa phone pasi. Aino kuti pane vakawanda vasipo izvezvi. Varipo izvezvi tinotenda. Vasipo ndozoti tichakwazisana zvedu. Video rakutenderera. Totongoisa panapa because pabalcony apa light rinenge rakatsva. Right. Zvabuda manje. Zvaita manje. Ikandikuomberei kushaya tsika. Makadii. Vanoremekedzwa.
vanotida zvakanyanyisa, vanogara vanoti pese pataposta. Ndokutendai guys, Barika makasapota as usual. Thank you so much. Manga murimo comment section muchicomplaina masound muchita sei asi makaramba muinesu muchingoona zvataikupakurirai guys. So sometimes guys munatiregererawo because tichisangana nemachallenges akasiyana siyana panyaya yesound. Ndakanyatsoti vanotuka ka mainini varibo mainini ndakanyatsoti vanotuka because zveshwa ichokwadi kuti sound yaita ichidhaka. Boys mainini unonokwabika nyangwe ndimiwo boys. ndikutsvagawo hwana ari serious wanungadzitambudisa amundirova. Hi guys, hi. Riseko guys. Wana ndadai so guys. Zvikutaza kuti zvinhu zvedu zvakarori. But misho anozonyanya pamwe pacho guys. Nakuita pamwe pacho. Zvafanana pane paukazoti kati wakuti kuna mainini. Havasi kuona zvaungiita. Aiwa, unotoone chiko yosora akakurisa pane misho chiko. Mainini. Akazinzira musika vachidzira mushando. Pana ndakazunza kasvikanzi ndikutsvaga misho hanzi makuriro akaita ndaisazawo ndozvaari angaona meno paiti main togara panapa here tete ipo panapa naimishiro asi vaisagoni akakura vakazozvionera ipapo kati asi mainini vari kubika zvisingapere boys kubana 6 unozoti nhasika tangodya breakfast ani mafanzi vamapaemusazoti kanganweka boys muna munhu wegurosara ane tuchengeta aupacho mukunyanyira boys ndizvo wazvo tiri kusango guys kona iyo sha kudiwa kapanapa nevanhu haukubvunza mainini kazviutonge tinokuwanzai ndani utorere umwe wacho kuya kuno tine new actress guys akunyara tikupfuwirwa namainini ndipoi mpaka hoi hanzi yesishadi kurisa timu Diana dendere ndeipi thank you love you tinomwa munhu guys yapo pamusoro maini chakakura tasemona mirai muchione guys. Hey, hi, how are you guys? Amana ndiri wadi nawaruka muko boys. Ndiri kuita kuchinjanisa pamenzo pachiti kunzungu kunyimo kunzungu guys no one guys. Guys, that means I love Gatina would know who can it out. How paying a Musamu Chiwira, guys, this is out about the Fare. To go on with the maybe shall not do again. I don't know what as news in action. Savannah, Papa, guys, no wish to die. Michelle, my dad's in my show, what does someone cut me maybe? Papa must on that sound, Papa. Mchikobrena anenge yeye anenge unoza kana wakabata bhumai utangodzima mai mishano kushaudha kuti zonge ndiwe but inini guys vakureurura kaiwa ngavareurure saka sombosiya sound romboenda rakadaro wozombozona hawani ndoita sei tomboti ndiri kuedita ndoita sei kana ndiri kuedita ndona paitika mistake yekuti wanga uchifanira kuona ndoita sei iwo zvaumakaita Sharon ndoita sei oh by the way mainini vanonzi Sharon ndori unemu yavo ndori anonzi Sharon Katoma ndozoti amutarise pakesti panobuda mazita ava ndo vanonzi Farai Munetsi ndova Munetsi vahanayo uyo mainini vanonzi Sharon Katoma lazarotya kamera irina nditye ndiremi so vauya panapa muna kuudzwa ende kashadi munedzungurira remari musadaro guys uyako ndinyatsokuintrodusa zvakanaka mira ndochidzika mani yesi michisei madues bo Primrose Shoko zviri sei Enviator sorry prima kanaka yesi prima kanaka wamona primo
wana kutsvukira nekuri wokutsuka chete aiwa rakanaka karipo kakanaka iwe chamboko hanzi unonakizapo tokuona tisina deti ndaisazvanza kuna baba vemusha ndotenda pamwe ndo vanoti alright ii chamboko kuti vane mazita anonetsa musanyeva masenda senda ndaisazvanza kuna baba vemusha ana baba munosapota kandi munotengerana medhem data kuti vaswere vachitiona vobva masapota muchitiona pachena mirai ndiombe maita henyu ana baba nekukuombera kunonetsa ru uya tiite nhingirikiri kutoti mukasanganawo mutauni vanongedzerei mira padhuze dedi hanzi kusvukira ane morning gown wawira kudai alright mavaona here uyu ndiyo andinayo right now ndiyari kupisa pachirungu ndiri kudzikira guys ndakarebesa kudarika vamwe saka vanenge vachiona nyaya kotama ndinzwirewo tsitsi so vari I think vakaona yadeuka vari pamaepisodes ese ndo medhem vangu varipo zvaizvezvi payadeuka ehe mungaudza mafanzi esiterenyi full name munondikataura ndirini vanokonasa kunga ndikuita mafanisi taura esiterenyi full name kuti vakutambire nemufaro mucomment section vanomboita hachi dzimwe nguva but this mve payoutube I don't know wangu kuti vanhu vanotifarira havasi toxic ndokutendai nerudo rwenyu so medhem wangu varudzei zita. Okay guys, inini ndinonzi Faith Para Tema ndo full name yangu. Asi kana mchiona pamutambo wedu watipita yadeuka ndinonzi Tarudzai. Vanhu vachauka kana mazita panenge pakaipa. Ari ziro zita rake uya kunepo. Maini vari kugadzira food guys. Ako kamaini yako. Kamaini naka guys, let me appreciate maini. Maini naka I know zvati zvangatira chokwadi kuti zveshuwa ndinomboshaudza paseti. Zvadi anozongoti auraiti kana zviri hasha. Zvinoda kutaura neunyoro because ndine pressure guys, we want to deliver the best kwamuri at the same time zvinhu zvinenge zvichinetsa so sometimes ndozorohwa nestress zvokuti vanhu vandoshanda navo vanozondinzwisa kuti misha anozowadza hasha ndozoita hasha ona saka kuna mai mirai musangotiza pota isimbotsva saka maini manje maini ndo vangu vanomboenda pahasha straight vanombosangana nemahwana vanosangana navo asi vanenge vachinzwisisa vachinzwisisa ndo kamunhu kekuti kana tiri mukona tiri kushuti izvezvi kana kachiona kuti zvinhu zviri kufamba sei uyu anomuvhiringari bhuku rescript mira kana ndimbopa munhu credit yake this video yarifera kadilitwa iye achazozvona ane 40 years handiti uyu achazozvona ane 40 years but ane problem usachigodoka so ndo kamunhu kekuti kana ndiri paseti so ndikanzwa mudumbu guys akunyepa uyu atosiyashuga kamwatisina tukakasiyashuga kumba uyu mistakes are common aiwa but tasaoneka tinhasi tamwatisina tuga isusu nenyaya yake munhu wautaura mistakes are common totori neproblem naye ndiko kamunhu kekuti ndikanzwa mudumbu ndiri paseti anotoziva kuti network kose musina patience naye vedime kwaingwani munonyepa kuti munotiga wai haukam network angodo matotiza okay so guys tikushuta yadeuka ichange ichiuya iri paepisode 4 zvichienderera ndakaona kuti pandaidziposta dziri 2 maitsikirira muchida kunakirwa nebarika chete saka izvezvi yazvimirira iri 1 also guys macomplaints amunenge muchiisa tinenge tichimaona amunenge muchimbotaura kuti sound ichichi guys ka ndo zvimwe zvakakosha zvatida kugadzirisa but so far guys mukaona panenge paine mistake motoregererawo because zvinhu izvi kuti zvimhanya usina sponsor guys ka makwiti handimbode kunyepa because you find kuti tikembe every week because mimi munenge ndida kuposterwa every day ka so you find kuti tichifanira kukemba every week zvinototikosta mari yakawanda and so imagine kuti this camping I know kuti kune vamwe munogona kuti imari shoma but for me it's too much especially usina sponsor
Andika this camping yatakatanga nezuro iri kuti costa atanga zviro kubateni ende song inotobatisa necopyright 6 inoningiri na $60 iri kuti costa $60 2 days datetangogara kuno $60 then mobva mataura kuti guys posta every day tichona maepisodes every day so sometimes dzinonguwaka tinozotonge tinge tisina kuzviona kuti ndo zvamatimu uri kuda nenyaya yekuti ndendikalculata kuti alright tikaposta every day kura kuti tichagara tiri kucamping ende imari ichange ichidiwa so kusvika series rapera imari iyi imbosvikalculata kuti kana tichikwanisa kuti toposta tinongojamba 1 week chete handitika pamwedzi kukemba then mamwe ese tinenge tikembi pacamping ye2 days nezviro nanhasi nemangwana ehe spend about $60 maybe netransport $70 so guys imari yakawanda kana usina sponsor so motinzwisiso ipapo guys motinzwisisawo please and also pane pamwe pamunocomplainawo zvinhu zvitoo zvinotoda kutotariswa nezvazvo because techida kuti muone quality yamunofarira and I know kuti right now we are not yet delivering the quality yamunofanira kunge muchiona handiti kandotozwa kuti kune mamwe machannels ekuti munotobva ikoko kutonge mabest quality kukuti vanenge vainowo masponsors avo emacameras vanenge vachiita zvinhu zvavo zvifambi zviri smooth then mamhango nekuda kwerudo rwenyu nengonakirwo nesu vamhati rega timbodongorera kwamishi mamasvika muchibhoikana kutoti sound yakadhakwa chichichichichi but guys ndinge nditozviona comment yese inopinda chiro akawanda sei ndinotozviona comment yese because yakakosha tochida kunzwa mafeedbacks enyu but kana iri nyaya yesound guys ka tikuigadzirisa but so problem yokuti igadziriswa iri kutoda cheleti maona iri kuda mari you understand kuti titenge inonzi maningirimi esound manyowani handiti so mumbondipowo nguva yekuti ndigone kubatanidza kuti zvinhu izvozvo ndizviise paground handitika izvo ndataura kuitira kuti muzive kuti ndinge ndichiona ende then ndichida kutozvigadzirisa unogona kutongoti kusound iri kuita sei kusound iri kuita sei wobvaona kuti mangwana zvadzokorodzeka wobva kuti misha anenge asingawenge yemacomments anenge asingaone yotikomera no pane zvinenge zvichiitika so guys tangoti tikumhoresei guys handitika tangoti tikumhoresei tichaita futi light mangwana then toita futi catch up so for now guys iwe iwoningirina unenge rutsva so for now guys regai tizorore takaneti regai tizorore shama royit zviri sei so yade ukaitaisirei mangwana ichi Monday itaisei Tuesday ndopari kubuda another episode of yadeuka anditika kune masiruzwa kuti Barika yakapera go and check guys ndakatogadzira album paYouTube yekuti inobuditsa maepisodes ese eBarika ese ukatongoenda paalbum iroro unotobva watomuona ese kuti asanetse kutsvaga handisi kuwa musi kuposta 1 yesi plus tamba ndonyaya yandandichito